Mano. Tell iwo ati akauya usiku. Usiku. Auya usiku. Saka mama waiti kana auya vanoita sei? Vaivata pamubhedha vakanati kunoita vombotaura mama vamboti Oti Saka vakatombonorava vakasiya vaita sei pavakaenda vambokumba kwatatenda? Handizivi. Vakasiya vakukwira idho. Wati vakasiya vakukwira idho handitika. Vakukwira idho nobva vadini nobva vaenda nobva vadzoka rini? Kunoedza. Vakasvika kunoguma kuseniseni. Alright. Saka vaitomubikira sadza kapana. Achitodya sadza pano. Alright. Iye achitopinda mumba urara ivo vaifunga kuti marara handiti? Asi ini mama pavakati chimbomira kugadzira zvechikoro vaitoda kubudisa tatinda vachitoda kuenda vakachirongoma ndikaona mvuri watatinda achitopfeka bhurugwa rake mubhedroom. Mama vakadzima laiti vakapeta mucheka vakamubata vachimukweva ruoko vakavhara dhoo vakabuda vakanopinura dhoo vakamupa magambuzi ake akaenda. Alright. Zvakaitika kangani? Handizivi, kakatowanda achiuya achirara pano. Asi havana kumboenda mba kwake? Vakaenda pavakasiya vatikira dhoo. Vakambopiwa nyama natatina nemukaka. Nemukaka? Vakapuwa nyama yakaunda sei? Vakapuwa zibrelo. Vakarura mama akatoricheka tatinda kayama usiku vakamupa nyama yake akadzokera nayo. Takapiwa bweya. Wapuwa chi? Bweya nematumbu. Nematumbu? Imwe nyama akaenda nayo? Mausiku vakatomupa zipisi ziguru akatoenda naro. Mazuva mama akaona kuti tatovata hope ndovatanga kutidana vakatonotora tatenda akatodzoka akatovata. Mama akamudana Joni kona vanhu vavata he. Ukati chii? Joni akati vakatanga kudana ini kuti mani matovata zvanzi John ndipo light ripa pa toolbox apo akavapa John akatovata. Vaidana manuti manu zvazvanga kuti mukaka natatinda achitobuda mubachimanya.